Rikoni rivu wakati na unitanganidza kashoira yavori neikofi rikoni Gotsha. Zvino namusi rofara mweni wavori neakofi voti humberi Miya Tshandama. Ari varore zanda vachijena kasho yavori neira ikofi rikoni Gotsha. Rikoni Gotsha. Fire. Mabona mabone we. Aufani nange asese disirive. Navone mke grupu ambarera namusi nikozvivona kuri hai vodigana vukuma. Ndidzula norwange neroko natina nandava. Ndidzula ndambara neroko yanga yellow. Ndove ndafa chimwe chipinga ndoyaka mumwe mutambo wange. Ndo vakakisa ndambara imwe roko yanga yapepulu. Ndafa mwana chiri hai. Asi Miya Tshandama vanhu ndivone vatodza kuambara roko yayelo. Zvino riko vatanganidza vo Miya Tshandama. Ezvi ndevambara dzeroko dzanga. Uyavona ndichidhadhisa vathu ngori tindiambara nenti. Uona munhu akobholodhiwa zori otangana nane murova kana namusi. Kana hoiteya mini. Akokona nawo munhu utongokuona dzideja vu. Ndimuke grupu. Roko watichinchi. Ndizvitu zvavake grupu. Isemonovhabhuri yatina nandrava. Udochincha waita nowaliwa mini. Ndava namari abhine. Ndava nabusiness. Nechimwe nachimwe changa ndibusiness. Hela zvazvokorotwa ndichikobonwa ndichikuita nesisaiti business. Atina problem nazvo. Kana ndatodhanda ndikotonuka. Tena ndikobva business iyi. Nechimwe nachimwe changa ndibusiness. Rikovafa muke guruvo Miya Tshandama. Zvino richiyamba nga muke guruvo Miya Tshandama. Rikoamba nganyi yakobva gai odhuma ngamini muke guruyo. Miya Tshandama ndimuke gurwane ndifuna bade zvapfunzo. Pfunzo ndezvimwe zvinhu nazvino ndikadhiva chikoloni achatuneta uluvi yanga tinyange uluvi yanga uchedhera udoita zvinhu zvavafumakadzi vamayani vhenda ngei zvinenatsokutowana ngokusikotoitwa zvichere muthu akadhirwa namazuva ari nanamusi nga 2021 muthu akadhirwa namuharivo zvino neritozviita rigaingoririrwa richikoloni richikugudha richikuita uluvi usongoedhera richikuva mafilosofa aviwe miveni ndikotobva apa ini ndikotolapswa anwa mtuku namakwanda ukatitovana muthu anokotola makwanda nga 2021 atatiwenda fana dhokotera namti achiri muthu ukotodha makwanda muvirini wawe nafa mudhokotera chiri muviri wavo ukotodha fushi yamakwanda azviliwe zvila zvitu unonovya nazvivona zvikorekomendwa gai asati wandavona namuchena namti akola mirenjela yakhou mara apala nayavona vanhu navo notoshuma vamatichere vhenda vachikotorenga makwanda odha dzabhogisi netikusuri apa petu mutu akarougai 2021 munhu akotorenga bhogisi lamakwanda kuwaifunula mtu mitumbu airi ichengo ayorenga makwanda vanhu navavhenda vakondisa vati matichere tichere mandorichorishonisa nenedodhova ndatowana nitichere ningorenga makwanda pandangai ndidorwa naini badi vana vanhu vachiko vasadhivi chikenzekenze vasadhivi breast vasadhivi thigh vana vanhu vasadhivi drumstick ningovalisa makwanda vakuivara mirado yadzikuu muke guru rikuyamba kuri rikozvipa kuri muke guru vovo bhirufara vukuma zvino risatuya kure muke guru rikuomera kutoma ratorayiriwa vana vavavhenda vatorayiwa so kuri ari so vana vavavhenda atidhivi unototomisani ngori rikobona vhenda likochinyara lichiya ila mvelele yacho vavo vavhenda nova muvhenda zvikotova zvine zvikotonana vukuma vusiwana vukola vhenda niwane ngonisa kwenyagojena chikoro nga 2021 nikori zvinoita hani ini nikatitobhebha vana nikovabhebhera sasa nikovabhebhera muvuso naona vabhebha vavana vachikola ndivugaila chelete kavana yone hauna chitu muke guru ila chelete hengaita mini mara ngora ndivi chitu nianepo mavhete nianepo voforovodhi nianepo vomusvodhi muthu ukoricho yachikoloni nidoita zvezvo zvoita vana navanikotodha chelete yasasa zvino muke guru ndikombera kuuza vone zvokakeya ndikombera atinori ndirai vana zvino nikonjaisa vadondifarira muke guru ndikombera uraya vana vavhenda ngona sajena chikoro nitodzurira ulaya mugayo wahanhu manini nikatitolaula mugayo wofisha yandeima
ngona namusi nga 2021 muthu uko to lala mugayo wotomba harwa niko la mugayo wotomba harwa nga 2021 hasabe na chimwe chithu chine chava chanidzinginyisa ndiri ini notorharo ni mwananyana ningati totembo rinotofuniwa naya vuhadzi ni mini inwi nofunwa nganyi honehoneyo ndifuna wofunwa nganyi wadhiva nazvo rufuno rimini ndiri ndikotofunwa nga mutu urini ukotobhamba nthanu usina na zvimwe zvithu zvinakotobhambera zvone nthanu nikotofuniro ri nikosikotodyadza muthanga bhambe nthanu nari nikofunwa bhadhi nikorotihoya chikoloni mudzimukarituse mani mudzimukarituse kava vana vashu vari choubhebhera vanotori vavaye mudendeni niwane mutu utobhebha mwana unopirira kwamiyawe niwane mutu achikovidza marume ane uyavapira hai zvokakeya mani vana vavhenda ngonditowana vana vavhenda vunji avo vakototakarira kondomo dzamahara ndikwambori mutu anokuvapa dzikondomu ototakarana akototi uvakoriri kupromota mini kavana instead zori vanhu vapatele library vawane dzibhuku vaiteni mutu ukuvapakira kondomu ukunyakaitwa Sodoma na Gomora vhenda lashu ri hauna chine nadiva vana vamachina vakuita dzigoro yange ini nikotamba bhoko niri ndimini ene niwane ini nikatitova mutanga wanepostentsini nichiri nitambera timu ya bhoro nikotovhundenisa horeru endikasiiterera zvithu zvino zvoti wana mutu asitentsini akototamba bhoro yanepa nive nivhundeni bharero noyomwana mulingo novhunda yamadhatani yaningei hai mani zvokakeya mani vatanga vamaindia vadzora vakuita bhisinese nichitori ngapa vava vakuita bhisinese niwane vamwe havala vangei hanaidu ototoma ngotorengisa ballpen panda nepala twaendo mwana muri kovavona zvino namusi vaona dzihardware vaona namashopu ekomesini aningei namini voditotoma nepala vene vatanga vavhenda noedhere ni bhizi nikuita zvourarana hai vhenda vokotoshumoiwa lodge nangatowana dzikole dzikopikisana tsvingange adzivi dzikopikisana na bhisinese ukupikisana urara mutu niwane mutu akotogidima anenge itsvinga opanga ka 140 uri musadzi asvika kuti avanyoita muhwange uri aite ntu niwane mutu akotoya dzilodge nga anenge esaidi yamaungano notofori ndizvonezvonezo hafi andokuita bhadhi lanhu richikovera dhuva ani vari cherete ni varo rinoita muntu noita vangana vatu kana vavavhenda vakuita bhisinesi navabhebhi vaveiwe hauna nazvinokuita na mishumo inokoshumwa tivona zori vatu vakori vakuva mishumo nevakuambala zvituna vudzisanenevo miyane nichiri ngedhorobhoni chitandani kana ngetoya ndovashumagaya itofa chifiva vashuma mudhini wa mutu vachikonoitaita vakorichoita bhisinese rine richikoita bhisinese vone vakuita zvavo dhimoni laushaya alirabhererwi nidotoho kana todha vobhushiri kana todha vopasta krisi kana vata dhimoni laushaya lituwanga pfunzo ningazviita zvotezvo hezvo handingavi navhuwa noruga zvitomuri zviyambaisa mani chigo nichiwana uri society yavo rine ishava rufu society yavavhedha anina shounwapa arina sanitizer oya hei inwi habe ndikwambera mamadhitu ane asave yafa mamwe maverete ai nichiwana vavhenda vashava rufu vavhenda ndi rushaka rune rungatonivulunga rosanise chikoloni cheredo ya chikoloni dhova isiyo mara yo nivulunga ihone niwane vavhenda niwane rushaka rwanu rokuvangana ruchiri rukuita society rutoita na uniform rutofya hei ndi society yamurugana
Hai ane angatorova panoni asaitambi ri ḓo musumbedza nga lufu a ri ngaḓi ri ḓo tou ḓa mavhiḓani ri vhathu vha kha ḓi tou ita zwezwo ndi ri na ini ni songo funzea na tou dzhoina zwezwo na masina idzi vho afbobo dzo itelwa mini na vho outsurance ri ḓo ṱwa ri khou ita zwitshele haningei wa ri sa iti society dzo isa na tshikoloni ri khou ita society dzedzi dzo amba zwitshele o bvisa 50 randa o itani ango ḓiso ṅwedzi o fuka wewewe vhavenḓa vha shavha lufu ḓani u investa kha vhumatshelo ha vhana vhavho ndi ri muthu a tou ni itela tshelede ya uri ni ḓo vhulungwa lini a khou badela tshibugwana mara ya ḽaisentsi hana mara vha ya vha tshi badela ṅwedzi muṅwe na muṅwe ni tshi vha vhudza uri ani khou nyaga ya tshikoloni vha ri a vhana mara vha na tshelede yo ni badelela nge uri ni tshi fa ni ḓe ni vhulungwe nga ḽombezini afha fhethu takalani hone takalani u hone na ni tshi ya mavhiḓani oṱhe a venḓa no no ya ningei vho dzimbaleni haningei ni tshi tou tsa na ka vhuṅwe vhushango vhune a vhuna na tshithu ni ḓo wana matombo a hone a tonga dzi estate ndi ri hu tiles hu khou rwiwa iṅwe ceramic hu khou rwiwa iṅwe tombstone heyo ine ana thu i vhona ndi vhavenḓa ni tshi ya mavhiḓani ane aḽa a vhatshena a vhana na ndavha zwi khou ḓitela ḽipamba no ḽavho nga tombo ni wane na muthu u khou nyaga u rengela na tombo muthu ono khou rengela tombo ḽa 20,000 o vha tshi itani fhano hune ra khou tou tea u tou muhumbula nga heyi nḓila o vha sina na tshithu o vha a ntshavheni ni wane muthu ane a tou vha ntshavheni u khou vhulungwa ḽiṅwe tombo ḽihuluhulu o sia mini a huna na tshe a sia o tou sia vhana vhane a vhana na mushumo ngori a vha na business nṋe ngo vhavenḓa vho mbalela ni zwiḓu zwa mini vhathu vha khou ita zwiḓuḓu hanengei mavhiḓani ndi zwiḓu ho fuleliwa ho itiwa vhavenḓa vha shavha lufu vheiwe ni wane ngo vha lushaka lwa haṋu vha tshi khou ri ngo ri ntambi khoro ya lushaka ri ḓo tou ni nyelisa ni nga nyelisa muthu o faho hapfi hango zwi vhona hapfi mini tshigo tshe nda tou vhona no vhuya na vhona mulenzhe wa muthu u khou kokodziwa nga ngwa u tshi pfi hango vhulungiwa ane a tea tu zwi vhona izwi zwino lufu ni khou shavha mini nga zwibugwana izwi ni wane muthu mukegulu vho lovha muḓini we vha vha songo vha vha pangelwa na tiles mara tombstone yavho ina tiles mara ye vha vha khou eḓela hone vho sina na tiles mubeto wavho na buli mara vha ya vha pangiwa kha casket haḓa na ḽomezini takalani u gai toiletela vha tshi khou ya khayo vha ti toilet ya mulindi vha tonga vha sa ruwa nga dzinḓadzi haningei vho lovha vha sina na gaunu vha vha ḓivhi gaunu vha vha tshi eḓela nga bokati mukalaha mukalaha vho lovha vha sina na maḓi muvhilini vha sina na fruit mara tshelede ya nthu yo vha i hone ya ku vha vhulunga tshelede yo vha vhulunga yo vha i hone vhalwale vha sibadela vhaḽa muthu vha balelwe na tshithu mara na sa vha dzhia vhaḽa muthu na u vhaisa mediclinic na tou lindela ḓuvha ḽine ya pfhi vho lovha na kona u dzhiela tshelede ya nthu instead zwo ri yo badela madokotela vhaḽa muthu vha vha tshi nga vuwa na mbara na ku vha rengela mitshelo ndi khou amba uri muthu khoyo khou lwala u sibadela ri vha ro lindela ḓuvha ḽawe ḽa lufu tshelede u tou vha na tshelede yo mu vhulunga a ri na tshelede yo mu badelela biḽi ya sibadela nge takalani u gaya afho fhethu kha vhavenḓa na sibadela vha ni ḓisela 2 liters ya mahewu na ri ni tshi sheka na wana ro vha nayo hai dzi a vhuya zwithu zwine zwa vha zwi khou itea venḓa ndi competition fhedzi hu khou sokou tou maḓuvha o namelana khe muthu tou vha na vhana vhavhili na vha tou tshimbila venḓa fhaḽa ni wane maḓuvha o namela vhathu vha hone a vhana na vhana vho no fhirira vhaṱanu ḽiḓo ḽo sokou tou namelana kheni vhaṅwe vha vhe vha xele nga ngomu haḽo ngori no funzea vha khou funzea zwi khou konḓa zwi re venḓa vheiwe zwi re venḓa a zwi khou vhuya zwa takadza a zwi khou vhuya zwa takadza na muthu na muthihi a si dzone dzi competition ri nnḓu dzi khou sokou tou mapupukezi mapupuke a khou sokou tou namelana nṋe ri ḓivha pupu kale yo vha i tshi pfhi i tshi rengiwa i vha i khou rengelwa nḓuri na muthu
Zvino kuvula na kuti room wa venda vuna mutwe vuna dzipupu utochuwisa nochuwisa nichinga pa lipupu ke lipupu chedzi dzimwe dzikodanga taru wati ndi pupu dzamini dziyaliwana pupu vatu vakochita business apa ndo aiwi ndo yaikuweyo tikuwanga dzipupu hane vafenda nombharera shem nombharera ndiri nane pala mirero 24 verse 27 itozviamba zvavudzi uri when you start your life start with a business and with that business then you can build a house out of that money of a business and tomingopata ndu nisina business vatu vachiva vavhende vopata ndu avana business niri ndimini yenei zviamba kuti chikoro hachiiwapo haya svikotokonda niwane mutu akototonga ngatekile adidas ndinyumudhivera gayi niwane nikotonana vaida ngakavhela nakotofaniwa neone nisina na business ningwa nonodya chelede yangu yopisa isedo nidye chelede yangu yakavhela nisvika nirenge paketi ya stock sweet nirengisa ini hani kotorengerovona ningwa richikotozvidiva nikosamapuraini renidhiva riningwa nasikotoambara kavhele naadidas nanike nichidhaira bhadhi adidas one ndinyi umudhivera bhadhi unozwa adidas one ubva gai ndinyi ukusvikototongiwa dh nonovana vala mamistress avhenda vakotongisera dh namajini najinja mbiri pakonitongisera ava vadhivi unovadhiva ura vata vatondivoi mwana navana vakonana vaira hala nerikovoniswa vone hezvo rikovoniswa ndiri vatu vavhenda auna chine vashava vuroi vashava rufu ndiri niwane kamusigwita lodhane pahawe likorire fukezomba vakorirowa liyepi gwita lawo tindi chifuwo cha mudzimu nife gwita lichikorira mudhini atidho lichikorira anadowana mbeva taru ahanu ati ndoni likuappreciate ori lowana mbeva taru lokovola ane vavhenda voni kombharera veiwe ritoambisa hani ritoamba rotogonya mini ritoamba rotogonya mini mara hazvikoremera mukeguru nikovapa vakuamba mapungu apa kori vamwe vatu vasekototijera ntanduri nitowana nahanu vasina na plane naini vanoungura nichijena ngagete varahodini avana na family business avana na plane naini nazvorini vumachiro vangu vana vamakuwabhe vachitwaruwa uvonhova na ifa lonodzora uloitiwa zvino ini ndovangwa usokotofia nichikoro ndodhivona ningena panda na wina ndizvano auna na plane nantii ndipiyo ini norinonova na vusamiyanu kana kotsiyanu ari plane yavo ndipiyo mushumo ndisokotoamba vo Miya Tshandama nikuamba Miya Tshandama ngori Miya nova bhizi kara Miya nova bhizi nanchidoamba nganeri nadoamba ngamiya yanu tikotoambira vala vane vava vakonsora kazvisocial media zvavo nazviprogram zvavo ndikotodzura ndopindura vaita ngoma madzurawo ndikota madzura ndoita ndovamba ya kori chimwe chipinga vatu avakoveya vatoita mudova namadhimoni ya mutani muna vatu vane vachitojena ziklasini achikototomoguda umbodhikumedza zvezvina zvitu ndizvina zvikotoyoraperiwa hanu urabheriwe nidzure pasi ndirapere mudzimu ndizvone zvine nakotoda hai hezvi zvavuhadzi nazvavana norarana mutu ukadhirana navana vahawe achirunda ukodha musadzi niwane mutu ukodha musadzi vakatinoshera chisimbe chotamba nawana udhipupumisa randitototamba ngabhuro labhabha chisimbe chopera mudhiri wavo noutambiwa ngachisimbe kusvika chichiperera charingana narureza hapi chisimbe chikaya hachina bhabha hai vanhu vajene nichikoro wenipedze musiwana nilichezvinenhakoita nikorishonisa hai neroneta ui hai zvino ndikuromba zvezvo ri vatu kavarapeleriwe ko mntu achitochena klasi nombodhiedhera ko mntu achito mara atobva apa zvino afuna musidzana haidheri
atobva pabvu konwa halo utavheni ngoudonijaivhero svikaito atovuya afara bhuku mboti kumedza zvinorapirisa nevathu voralowo riri apala hashu ritoera renga gore dzinosvika 5 ungadova litigara chini ravuya nadzo dzikutorara nahangu ndingazvisvikerere zvo zvithu ndingazviita hai uri apala nitovonotonga rispeciala kana utova na zvimwe ritova na vutali ha business ari kwamba ini oyo ane nikodobhebha mwana ane udova asina nachoutambisa udova kotola kasho dzanu nikwa kliniki yes niri ni muti ni kwamba pala hanu nodhara ngorala apona miti ine natowana ngonga pa kosi mine nikobhebha ini nikobhebha ngapa ini nikotobhebha mwana unopera wa miyano ngapa ndiri hotanganana huna zvifani zvonosvika 5 bokotsi yavafani zvinopa petu ndi community mani asi mudhini una zvifani zvonosvika 6 mudhini mutii ndikuruga national park ndizvipukani apo petu zikobuya name unosikotea zikarekeni ndisaina chikoroni nidotswa ni vatendi vori rutendo haruna ndara nikorinawo nikototenda ndina ndara ndoitani havhinotsva chiki industry nikobva kerekeni ringamangara rutendo haruna rinenamini rutendo haruna ndara yarwa nahani mutendi zvinojera nichikoro nirichezva vafundzi vani vafundzi vangoita zvavo nitozvikorotwa ningogidimedzana navafunzi inini unandara aucheniwe chikoro ngori ndova mutendi woutsva mbusani kusodzana vopedza uri kudza mapungo ndikotenda kuri anande vozvipfa zvino ndina mbudziso ndiya pamukeguru kuri vonevo Miya Tshandama ndimini chikuita kuri miumburo yavatu vavavhenda iso kudzura iyo nemberera iso kuedhera umwe naumwe ukoedheriwa ngori vavhenda vafuni chikoro muthu ajena chikoro chete chori owana mushumo opedza ukotokara hakototobhikerwa vuswa nofi vuruvi hoedhera ndingazo ndichiita vavhenda vanji vavanhu vana zvichere tonga rasina neamba dzandirogo ritoti chamano neamba dzandirogo ngonidzura noimana dzibhaki pese yambi huyu usina zvinhu zvakodhiskasiwa vatu vakorichodhiskasa business nosi kotoima koneni yanepo pangani noima nepo panda cash build nichikovaravara stadium chatwaya ndo usina na zvinhu zvakoitwa sekotova bhaki navafarekana vatu vachokoitorera business cherirena nikobhecha ngayo funa nikoita ngayo business ini nikotoita zvodzura cheriri kotoperera korenga zvodzura ndizvidhera ngamanda ava vana vaya zvino one avafani navatanga vamaindia avafani vatanga vamaindia nonovavona vakozikotojola vofasa nonovona mutanga wamaindia ofasa ini ani hati hatuzviona zvino niri niminini ile nikuita yani vasora vofasana ukoidharananiwa mushumo ndionoyo ugonyana nganta muthu atunzurera mumwe uchautungu sisi zvino mukeguru one kavandibudze kuri ndimini chikuita kuri chavakovona kuri vafumakadzi vakakangacho michi vachijena kambingano vasaziva kokaka kambingano vachijena kayo ngori vaya mumbingano nivasongofunzei zvino kara uchikwambingano usokufunze ndiapo unaridhowana ukufuna gender based violence arina ratuwara vona musadzi wadhokotera unokururwa ngamipama atikurayika nyofibvani nduru aratuwara vona mufumakadzi oya vuhadzi na business achisvika aninge ravo fofokorwa namazvare namini uva hawe uva nacherete dzavo uva mudhini wawe zvino ini ndoyanenge vuhadzi chine nakuita chone ndidziresipi dzamagwinya na recipe dzavuswa nikoreya kwedu nitoachivha mini ndiri notoya vazi utobhika notoya vazi noera muna wa mukamarara nikorocheta zvabusinese ndirikuita businese ini nikotoya kamarani utotamisa murenje sikotwana murenje umutakoyu koyu murenje wopira to
Zvino vone vavuwa nga chipingaḓe vachiyoita zvinhu zvavo zvamabhizinesi izvi. Ne ndivuwa nga 12 o'clock ya usiku nditonga mulowi tonga gwita. Ndichikotochimbira nga X5 yanga. Ndichikorengisa mamafini. Ndirengisa mamafini ne. Twendo. Nditovuwa nga wandi kotoabhaga mamafini ke. Ndikotoabhaga. Zvino ndipiyo ndiyamba kuti ndipiyo taidzo yakujena kambingano kana ka relationship namunna akohora nga mwedzi akotanganidza cherede every month. Munna anohora nga mwedzi weyatambudza. Udzura ezvimapironi ya mwedzi chisikodowa uri kutonga mbeva ya dhumu. Osikutorukumu okwata asina kudhoweriwa. Ngauri mini anongo yavo hadzini na business. Vatonditambudzesa. Awiwa vuhadzi muntu ana business. Ngauri munna anohora marutivi mapironi ya mwedzi. Hana plane. Haanganisizi holiday ini. Utova kotoshuma urenga nelasaga ya mgayo. Na makwanda. Ukadiwa unona mtu unoliwa makwanda. Nela swari chala ashu. Una mtu unakadise wa makwanda. Ashitanyise zastu. Mwana dojia hadi namba wana kola makwanda. Hanga ya jenena ka top 10. Nanu mena wana ne awa makwanda jenena ka top 10. Mwana nova makwanda ka pira wazi Kellogg's. Mwana kutovanga mrambo. Mwana mukuvonga rambaza. Mukampusi nana rambaza. Nikoto livona rambaza. Mukampune wote watoshirwa swikiri pesi mugayo na mati. Rambaza. Vone ndikuvapfa mukeguru ava richidhaka mapungo abhibhiri vone Mirero 24 verse 7 vaifunira mini? Mirero 24 verse 27 ndifunira uri iri start a life with a business. With the money that you get from the business, then you can build the house. Ndione unevavhenda vanyini chizivona newana muntu usikotopata ledhulururwana na bhindu. Muzopata ledhulururu namela limwe likopisa nopisa nawana instead ori aite guest house apala petu enokotodzura pezi na musadzi wavo vachita zvichere vachisemana mumwe achita usakojena cherede. Zvine zvine nawana kuri mazvare usemana narushaka na vatu varushaka huva ukuitira mini parapetu? Ndimusi vatu vasi busy. Iva ni busy. Iya ni vuhadzi niite business. Nirengise chimwe chitu. Hapi ninazorengisa. Nina zvino zvine vana vakotoda. Why nisarengisi zvone? You've got a bright future behind you. Mara nizvivoni. Chakananga mrava pondona na future. Vana vakasokota isedze future. Why nisarengisi nayo? Ni bindu. You've got a bright future behind you. Anokorengisa bindu veiwe. Rengisa ni chisebo man. Go remember, we're all about business. Karengisa kuita business ni mini. Kuti kadhepo zvashongoni aite zvashangoni aite zvabusiness. Ngori zvatadhula rili zvidivi. Zvino ndingani vatu vanji vachidzurira kusora kana kuyamba ngavo Miya Tshandama? Vakosora ngori ava busy. Kana va busy vadova na muntu wavo nadomuamba. Zvino nevava kwamba ngane ngori ndi busy ndingazova chindiva. Ndingazorwa chimira na program. Ini Miya novangadaka program. Vavaitani? Ava busy. Vakohamura mashonja ngi. Yes. Zvino wone vavengera zvipiyo society dzarushaka idzi? Ndezvina za society ndiyatamba lini. Nione vatu votoita na uniform. Tinozora kuti ukorwariwa. Nione kutotamba kuti society ya rushaka vatu voyorenga mabhodho ane ala udhura na dzimini na mafood woma. Hezvila zvive zvotolindira rufu. Instead zorava lavo fumakazi ngori vana equipment ya catering. Vave vachita vachihayarisa pabukati vakoita masheleni. Vone vakotoita zvezvila. Zvino pambano apa. No badela chibugwa natitambie zvila zvitu. Zvila zvototamba chibugwana chori mugedha yarova. Hatiite zvila zvitu. Asarova. Atitambie zvila zvitu. Niwane muntu ukotobharoro dipina akochira. Achikotibhadharira chelede yarufu. Achikodipreparera ufa. Havavhenda niyashava ufa mani. Hai.
Zvino ndiipiyo pambano yavatanga vamaindia navatanga vavavenda? Pambano ndiye rakonira ngayo usiku namasiyari yauri vatanga vamaindia vadzura vofokasa kazvamabhindu kabusiness. Vatanga vavavenda vavagonya kugonyisa mumwe miri. Ni yapona dzinet club ke nebada yapunda Maria. Una hane pono rendiswa mahoro. Ndona votopa. Vatanga vamaindia ngavana vawana usiku votopa. Vavakoita kuti vavunga machero nivorengisira veiwa. Vadhiva ave wanonore hama ditumatswaye. Afunesa zviambaro na nama. Niwane votonitera maindia votonitera na brasi la dzinguluve. Vevoni kuita zvibhodwana. Vone vakonirengisera. Nazvo screen protector izvi. Na screen protect. Ngori anidhivi chitu ni mabhuputi ni madhotovonyo. Zvino wone Miya Tshandama richidhaka mapungu abhibhiri wone ungari vaipfesesa bhuku iyi kopi Pisarema 85 verse 28 vaifunira zvipi? Pisarema 85 verse 28 iko amba ori vatu mudzimu onipa shango zvino rupfumo rumavhuni ngozvibona zvino ari produce ariite zvitu hango mntu kotovhora mntu kotovhorara akotodikweta pasera pedzi. Ndomuya ndapa chimwe chipinga vachiamba kuri huna ndirive dzimwe dzikoridzeriwa music minini. Dzindirive dzavo akamani yange iCape Town. Ndiri vana brasi la dzindirive. So votoita na zvipikara zvatoya nepala brasi la dzindirive. Vari ndirive dzichifa muzika dziyatakara. Vari ndirive dzichifa muzika. Hango wofi wana ziko jaiva ndirive kedzi. Wofi dzita na haro umwe okamba ndirive dzoneturidzerwa muzika. Dzitwa imwe champagne ne ibhaga machips ngafaki. Yeah. Zvino ndizvipiyo zvimwe zvine mufumakadzi yangaita kuri atutuwedze muna wawe kuri vakone kubverera? Kaudze muna wawe arichotamba kamvera atambe ka PSL. Ave serious ave na ziplane. Yezvilo zva account ya 00 amubuze mudoniricha na borea but kaite something. Kave na business. Business. Zvino futi ndiapa vachiamba apa kuri mutu akoshuma muku wako vhuwa chiri good morning udorenga kubverera nawo neangabvereri vazviyambisiwa ngamini. Mutu ane ava achivhuwa achioshuma achiri more vasi. Taidzo ndiyauri hakoshuma zvine akotoda zvone. Asi plane dzawe ndi plane dza mumwe mutu. Which means mtu okapchariwa. Mtu odzirokarerwa muturo wawo zori udobva apa ngamadekwana achitodobononeta. Ichiri 6 o'clock, ichiri 5 o'clock, ichiswaya oneta una zvine adoita. Which means hoyo mutu akochira buchiro hawe. Okochira buchiro ha boso yawe ine ikotoda achita izvo zvine boso yakotoda ichita zvone. Zvino uyo mutu ukara ukochira buchiro ndi buchiro hawo bupiri. Ngori buchiro hawo topiwa na leave. Nani mbudzi ngakosiyana vane vatakara kupuwa leave. Rinero dzura ri leave ritofuno ritani. Zvino richidhaka mapungu apfunzo aya vone vosumbidzisa kuri pfunzo iyi rava richifunziwa airi tusinga chitu vazviyambisa ani ngakuri vatu vakututuwedzwa kuya zvikoroni. Pfunzo ine rinero newa yone yova yorifareredza airi tusinga chitu ende pfunzo ine rava rikofunzwa yone rine aitedza zvone kamsi ndokonovuya nayo yani naishumisa kamsi naishumisa navabhebhi vano havana zvimwe zvitu vana vamakuva vavo kokutoita dzichizi nange namini noita dzigoroi vavuyela pfunzo vakonoivuya nayo yani nawana uri kamusi hoyo mukuwa una vana una brasi ayo vagutiso rivoita dzijuzi vachivuya ngevavo kovuya brasini vafura mango vaita juzi. Zvino ini nikochena chikoro chachano nikonya kuchishumisa mini. Chikoro kara nikojena nechikoro china zvine nakonya kuchishumisa zvona. Hai uri ndowana mushumo. Hezvo zvowana mushumo ndizvinonya koroburaisa. Ningazorika high employment low rate or what employment rate vari pasi. Nga 40-50% 80% yawo. Zvino vone aya mapungu adzitombstone why vasadzipfesesi ungari varawana nazvo izvo adzitombstone vamwe hapana pedu koskotoratora mamwe mashereni ane atifesese uri why mutu achingatopspenda 200,000 katombstone kamutu ane vasadhivei petu chasitoorata chelede mavidhani vavhenda vachiva korata chelede mavidhani nonoyambare nini nonoavona la matombo ini araeta ugai ala mashereni karari ava kucontributa ka economy kana kuita ka business rather varina shangote
ana masheleni kharani masipara akutodziwa apuwaona radova risachimbiridzi bhadhani dzavudhi apa radova risina dzidhorobho dzavudhi dzine dzakovhusiwa ngova muthu atodziya tshelede aisa mavidhani note ninokuisa tshelede mavidhani nikurikakhera helo tombo lanenanodhova notova nikorenga tombo la nopira 50,000 kana 28 kana 30,000 aningotakara thoni aningotakara hapo uyo mtu obachitani hauna atoshuma rova tu. Hino vane vabhirivha kuri mimwenda iyi ndiya vavhenda kana kuri mini rinesa vavhenda ringove ravharova na chitu chashu ringana ka religion harina kamvelele harina zverava richiambara harichazviambara mimwenda asiya vavhenda mimwenda ibva Portugal ainge yadagama ndione hende mwenda wabva hone copyright yela mimwenda iyange ahuna na mtu na mti venda nofuita fabric rabi limwe na limwe na ile nena kolibona livani ngebo India bo Bangladesh ahuna na mvenda na mti onoita rabi sino rito vari kwamba mtu achiri mwenda ndo achivenda ukozama amborumini ukozama amba zvila lirabi liala la nge Portugal lolo blenda nyana mtu are ndo ambara tradition ipiyo Korna ne vala vatu vachifori ni ambara tradition so itwa ngamu Portuguese apa sei Whatever vatu vavoto itela mimwenda vari katokoraisa vatswana vapiwa ila midonchi na vasuthu vapiwa midonchi ela nangange ikamachangana vapiwa zvibhelana uito rovakona riseparata vadove vaite business ngarine varirengisere marabi vachiri hoyu ndi mutsonga hoyu ndi muvhenda kaambare so zote zila business vavo dziplana vala vatu sezana namuseri kadhirenga marabi yavo nanamusari na chitu so kushimo varavara zvine radhiva zvone ndi zvezva dzikereke zvino ava ndikudzi apa ndikopfa kuri huna bhugu ntsva yevaibvisa avari kudze yonenga kudharo kana ione zvavukuma ndongwara bhugu ntsva ebhugu ndiyamuta ifi ndopfuma ininorova I'm rich you are dead so ndibhugu ine yotoinspiravo ti mutani anefana ndichikubona zvine zvokuiteya machiro ututuwedzana uri machero ngauraro ngoraro uri nane palayani usongoveya vana dzicompetition vatu kavatikane vachibva mumwe achikotsiragilanga chimwe mumwe atuse mumwe ebhuku kotamba ngazvo zvamutawanga I am rich zvabhibhiri zvinazvo ungari vakodhova futi ungari vazvipfesesa zvino zvabhukwira ikupfi muhwereri chapter 11 verse 3 iri mutu atambe mini muhwereri verse 11 chapter 3 iri mutu katambe forex ayo trader nakamamwe mashango ainveste yozviyambezo forex ndikale iona na bhibhiri forex trade ndikale iona na bhibhiri ariko rinorovhe vatu ngadzi forex rikuambori ndikale ione na bhibhiri rikuriwa anandevewo zvipfa vomiyashu ava vomiya Tshandama vachiri tarukedaarikomerebreaking rikonotovuya hei ndikomborwa toilet hei apentu yavewo aifanira SSABC linde SSABC linde reta richiya breaking rava rikotonwa na juzi dzedzile zvino apa tongakuliwa chitu ndikomborwa kubhungaidza toilet hei namusindina laki hei apepegepera nopenguruwa kiva ngabharaka usinotola mpukana omupengura kiva ngabharaka for the first time to have a lady in our show vatu havasina musadzi ndingafuna mutango wa forodeni gospel una beef yenonga kutupaka na bigi na box mimi sasa mara Drata. anjena content ili rekorwa na wambizana ndikombora nesongoma rangore anena choice Na unokotanga na wasazi wao. company between na box befe on Abraço fora vaja kuleliwa. ndikopedzera na celebrity ngungabani uyende kima
azipelidza yadzo arikopedza ati genereli this show itoda muthu wakodinwera whisky ndondosana vanhu kharali una muthu onofuna sei segment ndivafunzi ngowo idobvera kagara inefi nikova munhu nafunda musipedzi ndingangita ina dziballs khou chiri mulinda muhuyu ulinda achini He can do anything. He will provide for you. aikolagonyana mind your own business Dopera power! but it's an amazing show 2 hours later. anyway ina dziballs Okay, look at me, sir. ndiyavandana votanganidziwa rikoriwa rovuya maragani zvino rikadhivana dzimwe zvibudziso zvitikunyanganyanga pazvakupedzisa mushumo wavo rine zvino ndikunyaga kubudzisa kuri zvifei kuri muntu ave motivational speaker ngenone richiona usogoro awe zviyatenda kuri ritecherese zvira zvitu ndiyazvivona vathu vanji vachitecheresa motivation speaking yanga vava kutibudzisa uri kamusi atinazvo zvine vone vanga vakoda zvone kana atingopaka ferrari ndichijena ndikodomotivata ndoda ndatsitsiwa ngabhaki ndiyavona vathu vachikodibudzisa zvezvo uri why uyu muntu unokuri motivata naye kwamba zvithu zvine zvavo uri azviwo yes chimwe chipingana vathu vatiyopedzisa vori nanemo ndikopanda votere nanemo ndikodizamazamavo ndikoshuma ndikoshumira vana ndi muntu wamabhindu chimwe chipingavo ndumotivata vathu ndu insulta vathu ngachimwe chipinga ngori watifula muthu afune nekumotivata watifula muthu anenda kumumotivata uko zvinotisa zvimwe zvithu mara utova sina ndava nazvo ende chimwe chipinga umotivata muthu azvishandukisi nyimele ya muthu una vathu vanji ndikotwamba vongo ivo iti zvino riri kunimotivata vovo ndizveragudhira vo chikoloni mara zvazvinovori kwamba ngo nane ndikodizvibonavo ndichikurengisa
mamafini asi uri ndikotozvifuna ndivona ungari kari ndandina chelede nji kana dziidea idzi dzine ndadziamba dzichishuma ndodava ndikodhana zvishoni zvave ndododova ndopfuma ndiligwiri nada mara usumba zvori zviyakonda chango ndikasinivudze ndizosikuti motivator ini navhuwa machero nabhomba taira la traka nga mulongo ngauri mini ndoni motivator kamusi something might happen asi uri kumotivator ndiva uri nne ndova ndopfuma kana namina nezvikokonda nane ndina depression ndingazo ndikosikotombona ndikosokotochimbira navo sesabc linde ndiva ndina stress zvangavo ndingazonanga ticheresa motivation dzanga ndiva nditonga ndikotogodha ndikotoposha ndikotogwara ngauri mini nane uchiro nezvikokonda vevo zvino purpose ya motivator ndava ndikadhiyamba zvino ndingazo ndichikwamba ndichikori kamotivation uva ukotodhiyadhiya uri mini uri mumwe mutu uvo abve akaimwe level achingakonozvikona mara richikoto yakangova ushironi yakukuma ushuma laki vewo una vanhu navanji voshumesawo vachikozama plane dzothe vayovoyopanda vaitani mara at the end avangokona kusvikelerapo une vavakotodaona zvino zvimwe zvithu vevo zvishimbirana laki naranongani motivator kana nane ndikombana ndorari zvikokonda like dzanga dzopupa mabhindu anga manjeowa ndisokotova mutu mara ndikadhini motivator ndikoniposha nazvezvila zvori makwanda ndivotorumena vatu kana vachorenga makwanda ngorei ndingadoseiwa ndikorenga zvingasiite ndichivotorenga makwanda tori ndikonimotivate ndati ndisangola zvilazitu ndisangola iva ndikotorizamavo ndikonipushavo ndikonyengondipangavo kaklasi ngori nerokufunziwa rotrainiwa udhila nakuumburere kwa muntu riva rikotodhila naini rwamuumburo riva rikonivhota ndova tikonyagodzane pukuri zvino ravavona vone vachistragrisha kana vachirenga zvidyiwa zvisadheverekani zvikofana makwanda machero yandova ratenderwa kuvatecheresa ndingazo ndichikori hezvi zvamotivation ndive careful ndingazo nichingawana chimwe chipinga richingazvipa richikoitirwa nerutendo rwanoruta kuwe ndingazonane ndorari ndina depression ndisokotowana uri nandaenda mabhindu nenda kwaita ini kori ndikuitela mabhindu ngotakara ini vona ungari uvhuwa ngawani ndava ndikobhaga mamafini ndisvo zvonotakadza zila zvito zvikokonda mara ndingasinivudze mara ngori ne ndotrainiwa udhiyambera kaini ndinirwanga mumburo zvezvila ndikofori mini ndiyakononirwa ndanitekela nawana uri mini I can speak technically ndiyambanganganganga ndotrainiwa ndiyakonodhila nakudialogo kwanoko kune ini nava ndikozama uri why this why that zvezvila ndingodhibudzisa nendiva ndonova napinduro ngori psychologically ndotrainiwa ndikoyamba kuri razvipa kuri hapo mutu mumotivate wavo rini ukosuvisa rurimi kana ukozvipa rotenderwa kuwanedza parapedu ana ina rotacheresa zvimwe zvinhu ndikosozvo ndikotozvipa ai why ndisinazvo why ndisiwo chitanga dzimeni why idzo dziidea dzine ndakodziyamba ndisadziiti nakanetsashumi mushumo wa motivation ida yavo itusamini what is it all about ariva rikonosokotofarikonikudza zvimwe zvinoina nituzvipfani sokotofunga nazvibudzwa kamusi ndingavhuwa ndichizviita mara zvakonda una vanhu navanji vanevolingedza ndingazo ndichikori vuchiro nezvithu zvichimbirana laki yaizomotivata kana ronimotivata natovhuwa natopupa ndowana vhundeya vone zviamba kuri vana uimo kara maipya nevamba kana kuri vasvikodhiyambira kuri tenda ndohamba pedzi nandisokotodhiyambera tenda ndohamba neri vatu vane risokotofuna wamba kori tiririba motivate rinotrainiwa risokotofa rikotokonyaramba anongovona nakazvila zvasesabc linde ndichikuhamba bati ngachamachero ndava ndinaye atina navuimo nendisokotodhiyambera ndisonjera ntavewu ndovara zvimwe ndiva ndikosokotohamba tenda ndohamba zvapfuka ndina imwe mbudziso yakuri why vone vasafuni kutoriwa ne zvoutoriwavo ndingasiri makuru wanga vavotoriwa mukara votoriwa karadzi vavotoriwa marume vavotoriwa mara chitorero rina ringova ravhoro chivona zvino ndingazondikazva mabhindu nawo asachimbiri handisokotova nemabhindu uno nandonowa mabhindu nemachinga manda tidzinazondikadhimotivaterani kori hei mabhindu anga manji yawama ndarikodhizifuna vakorana mara dziidea dzopera ndoneta tichena nungu
dziplaneti dzichewo dzirevolution dzikoda dzitechnology dzichidza zvimwe zvithu vathu havachena ndava nazvo dzimwe dzibusiness idea yavo ndedzamimwaha yakare dzichivoda 2021 2022 adzichatala rikozvipa izvi zvamabhindu izvi zvino richidhaka mapungo aya relationship does age matter hazvina na mushumo ti mushumo ndotokonyiwa naini norari ndingati ntokonya ndikuna problem ndimi kuri kudzotitofa runun'une nun'unun'u ndini munhun'u veu manji narizvijei zvimumbulo zvimumbulo nditeni zvimumbulo ngonditeni zvimumbuloni la zvithu zvote zvisvo zvinyisina zvakukaita palipa zvimumbuloni vone no rikuumbira kuri rikotenda vatariri vavorine show yavorine yosvika magumoni apo rari kuumbira kuri vomiya Tshandama vangarivharira ngaruimbo rwabeyonce rakonoya maraganu wavorine yazvidziwa kuri yarengisa apa rena zvikipa zvari kurengisa apa vomiya Tshandama ndikowapa dzitambo idzi the reason why ndoimba uru rwimbo rwabeyonce rurwimbo runenge runomotivata mara rukotinyaka muthu arina mumbulo chimwe chipinga rine vamotivate riva rikononikakera riva rikonivaravara riva rikokonipengera mara zvichononenge zvakuma dziyavuya vana vasho dziyavuya nikorivona rikoringisa mamafini arikotofuna dzikotovuya plane dzopera arichatika arichawina mabhindu achote acho relevant wosvika vafetu vamapakistan wosvika vafetu vamaindia arikuwina arikotota woziya dzibusiness idea dzote zvino te chimwe nachimwe chine right achatala zvino kauri rwimbo uru rwabeyonce ndiko rwimba kauri ndi rwimbo rune ruva rukutonimotivata uri ningachimbira nthamadhi mara naho zvisakonadzei zvino zvifanana nne ndikonibudza zvimwe zvo zvine ndangatofunga ri zviyakonadzei zviyakonda vana vasho ndonibudza uri uchiro ndizvo zvichimbira nalai hezvo zvote zvori inini ndoita mini hezvo zvote ndandikuhamba ndikonimotivate vuwa nirengise masimba vuwa nirengise matamatisi azosina nashona ini vuwa niite chicken dust manini vena kawashi iya kawashi zodzadzachagolodhezi ndindoborera unga vakatanzvi vati ndisokotohamba ndotomotivate just an idea abe idea yamboita isokotohamba something like that you know ukaula mike rikonoimba uchaona mike mike ungari vateknoloji votoimba I walk on water, but I am not Jesus. I'm only human, making mistakes. I'm terrified to let you down. I walk on water, but when it's frozen, I'm only human, making mistakes, but I'm terrified to let you down. Zvarurimbo ti ruva rukosumbesa remini ndikochimbira nthamadhi mara ati mudzimu nene madhi nenda kochimbira nthawo ofriza ndingazo ndiko kunochimbira nthawo zvino ndi motivation ifanana dzinyimbo dzotorariwa ande ndingambori ndingachimbira nthamadhi mara ndisongotechelesa andingokona kufora why ndikuchimbira nthamadhi ndikuchimbira nthamadhi ngori ofriza anoka zvino nazvezvo zviva zvikodhiyambori namusi ndichimbona ndikadhiva muthu dzindaverero dzine ndangava nadzo kanne dzingavori chimwe chipinga dzingavidzone kana nawana nikovona ndikonimotivheta mara tina ferrari so ndi zvimwe zvazvimwe zvinondikonoza ndi muthu ndiyakaka ndiyabhaiza so zvimwe zvinhu ndingazori chikwamba richikore motivation and life sometimes doesn't gel together because of chimwe chipinga chiro nhushuma lake aushumi wamberera aushumi mini. Sometimes you are just destined to do great thing. Sometimes you want to do great thing but you can't because you are not meant for that.
Zvino ndiye zvine rakuzama kusumbisa ni do penga ni do vya natswa ni do farwa. Ni do farwa. Argumene. Okay, look at me, sir. But only Peterson Tsipe's money is that powerful that it brought Lekanyani to FNB. You don't know when Lekanyani. Malume anga dorja atsamuna. Hey, zvine ravana zo studio vana musiya. Ndiko kuzopindwa kanga munhu navanhu navashu. So tandazi manje vana instruments. Yeah. How many years have you been doing dog styles? Auchana madikera. Hey, Nande munde nyangodziwa vongazvanga vozvina Yeah, ndakopusha let's talk about sex. I love sex too. It is what it is. Oh yeah. Nobody knows Lekanyani. Wherever it is, it looks at you. I'm like, where? Nyaupe asiona. You know Cameroon is doing that. But Muslims don't Cameroon. You know that. Vana vashu. Randi. Nisongote namsina to wanwa ukofi ninganta ambanuri ningano to uyiwa kana ukuta. And this rate nisongote. Washuna mutu wa vana tuli kwa paro nziza. Lumburo. Ndomatsine shindi yake. Arando andachita ngamuthu ane ona kopera miya vana. Ndivandi konyara dzimbuse zila dzine miya vana vachibva vanhu totsawa kunovuza na ndrogona mini. Vone vanhu vatotozvibona uri. It is what it is, Mkala. This is 30. Kuri washo yavori neikopi rikoni gocha yochimbira zvavudhinga manda zvino ndichipinga chakuri riye maragani rikorengisa nazvikipa izvi vatu vavori neni kozviona kuri asi mapungo ara kuri navona zvitu zvichirengiswa ngamutu ane nadhiva napfaungari hazviyerani namini haninge nichiambara dzifambane nadzinaiki namini vana dzinext door dzavakodhiva vanokosasaradza nikuzvipesesa huna vatu vanokovasasaradza vadzifambane nadziadidios vakosasaradziwa ngauri rina rivadhivi rikorenga zvino navewo rikombera kuri ni generere apa nikuzviona kuri ndichikipa chavukuma ndichikipa chakuri nabva nayatoyando vadhondivudzisa kuri ndicho kuri piyo rikorengisa zvitu zvakunanga kuri arizo avavataruchedzi apa Kezo Mirero 24 verse 27. It is start a life with a business. Then you can build a house. So ndiane pala vana vamkala zvikipanga zvirengwe achigenerere ari wana tendo yote yofomu nga zvikipe zvari kunyanga fake. Mara izvo zvakondo producer ti azvingorata. Rikombera vatu vadiwane vana culture yavo vana sotoraliwo riko supporta eshow riko reshow kaye vatuni riko skorwana zvikipa zvomuambariwa vatu vasati zvori zvibvapi
vari handisvikipa rozikuwana show show ikoproducer svikipa show kaisapotiwe show is there for you show is still going to be there show is just let's be happy asive happy karitakare mtwanga riverote karitakare mtwanga riverote aritakare mtwanga riverote vamwe ririchangorana kutamba avoma rikoriwakoneta kezvo vana vamukara svikipa kazvirengiwe it is what it is. You can call this number for having your own t-shirt that look like this. You can call us on 072-847-8990. Let's get a t-shirt, ridipine na boteti risimazori, and let's make boteti be famous. Let them trend, you know. Our trend boteti na bochigo, utaganane, and then we have an industry that tomorrow we can sustain. So it is what it is. Thank you so much for joining us. We love you so much. Ndikovhara na shows zavatu ngopapa vone vane vadzobadodivharera ngoro uvhara ndo ya mutu ene mune anepo zvokakei rikoriwa mukeguru womiya tshandama novavona kuri hano zvochimbira zvavudhi vopawo vana ndeve vozvipa ndidzimodifying speaker mara ari kuriwa vana vamiya anga ridove ritangane futi kashow yavo rine next week ikopi rikoni gocha mane pachisukuri ava richiita vutoko kerekeni yanga mani ya vone avazivi uri zvine vakata zvone ndivutoko mara vakata tokondono kerekeni yanga mane pachisukuri ndingatsiri cheuraro ndiyeno madededzi achikoora vo more than 15,000 vone vandisera 800 kachafumi waivone vachikondita mufunzi wa klasi yapasi mara ava vavoni vomuligwe varanda vavachachafume chopererawo vatuwa vaya voamerica vaya voitaly varenga dzisudu dzavudi neni ndisa plaza nanevo ndikosvifunavo uri nanevo ndiyeselivo ndisike ndirengevo dzisudu dzina dzadomupfara dzina dzadomupfanira zvavudi ndavona zori ndivafunzi vonetanga ndonetanga masudu maululu amachina asina na dzisaizi ya mani vone avachisudu zvina vakata zvone mara vakata kutokonono arali vone vaisuku rari vakopfezera avachangojenekereke anga ndikuine valicha vatojeneya miyavo ma sisi ava muna vayanya dzavafunzi ma Gotsha. Fire. Yep.